Mukana wangu wakanaka pazuva ranhasi kuti ndikugamuchirei imi mose mhuri yeZimbabwe nemi mose muri kutiona muri kunze. Zita rangu ndini wenyu Mufundisi Mukakavare, mufundisi weAFM in Zimbabwe inotungamirirwa naBishop AD Madawo. Ndinoshumira ndiri kuBindura kuMashonaland Central Province. Zuva ranhasi ndinoda kuti nditaure kwamuri shoko raMwari randatora kubhuku yaZvirevo chapter number 18 verse number 10. Proverbs chapter 18 verse number 10 inoti iyo, Zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama unovangiramo ndokuchengetwa. The name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth to it and are safe. Muupenyu hwatinorarama mune zvinosanganikwa nazvo, zvimwe zvinorwadza, zvimwe zvinochemedza, zvimwe zvinoshayisa mufaro, zvimwe zvinoshayisa hope, zvimwe zvinoita kuti munhu agare aine misodzi pamatama, zvinoita kuti munhu anzwe kuda kuti dai ndawana unondibatsira. Vamwe vanotsvaka rubatsiro kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Vamwe vanotsvaka kubatsiro kuhama neshamwari. Vamwe vanotsvaka rubatsiro kune mabasa avanoshanda. Vamwe vanotsvaka rubatsiro kun'anga nekumaporofita. Vamwe vanotsvaka rubatsiro vanomhanya kwese kwese kwaangafunga kuti ndingawana rubatsiro. Vamwe vanopedzesera vakutopinda muzvikwereti chaizvo kuti agone kubatsirika. Asi pazuva ranhasi ndauya ndinoda kuti nditaure kwamuri shoko raMwari randapa musoro shoko unoti tizira kuna Jehovha Mwari. Tizira kuna Jehovha Mwari. Nokuti upenyu hwatinorarama zvatingasangana nazvo nezvinoremera namatambudziko anoda kuti munhu anonamata anoziva Mwari atizire kuna Jehovha Mwari. Ukatizira kuvanhu, vanhu vanokurasisa. Ukatizira kuvanhu, vanhu vanoshanduka. Ukatizira kuvanhu, vanhu mangwana vanomuka vasipo. Asi ukatizira kuna Jehovha, upenyu hwako hwakachengeteka. Pataverengesa shoko riri kuti zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama unomhanyira kwariri unochengeteka. Vana baba nana amai, hatina kumwe kwatinogona kutizira kunze kwokutizira kuna zita raJehovha. Hakuna kumwe kwatinogona kuenda kana tasangana nezvinorema kunze kwokuenda kuzita raJehovha. Ndiro rega rokuti ukatizira kwariri upenyu hwako hunonatswa. Muvere munyori webhuku raZvirevo, munyori webhuku raProverbs ndiMambo Solomon. Anga asiri munhu nje, Anga ari mambo, anga ari munhu mukuru, mambo waIsraeri, mukuru mukuru wenyika. Asi kunyange ari mukuru zvakadaro, unonzwa achiti zita raJehovha inhare yakasimba. Nokuti mundangariro dzedu tinogona kufunga kuti zvaanga ari mambo, ane nzira dzakawanda dzokugadzirisa upenyu hwake. Ane nzira dzakawanda dzokuita zvaanoda noupenyu hwake. Kana akasangana nedambudziko samambo, hakuna chaanoshayiwa. Asi ari mambo kudaro, unonzwa achiti zita raJehovha inhare yakasimba. Muzita raJesu, ameni. Mambo iyeye, mambo anga akapfuma, anga ane mari. Muupenyu hwatiri kurarama mazuva ano, vanhu vanofungidzira kuti kana uine mari zvako zvakanaka. Kana uine mari zvako zviri right, hauna dambudziko, unokwanisa kutenga your way. Zvese zvaungada kutenga unokwanisa kuzvitenga, zvese zvaunoda kuita unokwanisa kuzviwana. Asi Mambo Solomon mari iyoyo ainayo, ukaverenga shoko raMwari, anga ane magoridhe nesirivheri zvakawanda, but anoti iye zita raJehovha inhare yakasimba, vakarurama vanomhanyira kwariri vanochengeteka. Munhu ane mari angadai achitaura pamusoro pemari yake, angadai achitaura pamusoro pegoridhe rake, angadai achitaura pamusoro pesirivheri yaanayo, angadai achitaura pamusoro pemadiamonds. Asi munhu ane mari yakadaro noupfumi hwakadaro ari kugona kunongedzera kuti kana uchida kuchengeteka, tizira kuna Jehovha Mwari. Zita raJehovha inhare yakasimba, vakarurama vanomhanyira kwariri vanochengeteka. Mambo Solomoni wanga ane pfuma yakawanda. Wanga ane upfumi, anga ane makwai, anga ane mombe, anga ane zvose zvingashuwiwa navanhu muupenyu, anga ane zvese izvozvozvo. Asi mune zvese zvaanga anazvo, unonzwa achinongedzera kuzita raJehovha kuti ndiyo nhare yakasimba, vakarurama vanomhanyira kwariri vanochengeteka. Ndiri kutaura kuti kudii kuvadikani? Ndiri kuti vadikani, ngatitizirei kuna Jehovha. Ngatitizirei kuzita raJehovha. Ngatitizirei kuzita raJehovha. Vese vanodana kuzita raJehovha vakachengeteka. Vakadana kuzita raJehovha, vakachema kuna Mwari munguva yekutambudzika kwavo, Mwari akavanzwa. Ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari, unoona kuti pane mudzimai unonzi Hana, munguva yekuchema kwake achitambudzwa naPenina, achishoorwa, achitsvinyirwa, akaziva kuti hakuna kumwe kwokutizira, zviri nani nditizire kuna Jehovha Mwari, zviri nani nditizire kuna Mambo wamadzimambo. Unomhanyira kutemberi, unomhanyira kuShilo, onopfugama, onochema, onochema achikumbira kuti Mwari ndiitirewo zvakanaka, nokuti unoziva kuti hakuna kumwe kwandingagona kutizira kunze kwezita raJehovha. Ndiri kuda kuti ndikurudzire mumwe munhu ari pano. Handizive zvauri kusangana nazvo, handizive masituations auri mauri, handizive zvimwe zviri kukuchemedza nezviri kukushayisa hope. Zvimwe murume akaenda, zvimwe hauna basa, zvimwe uri kusangana nematambudziko anoremera muupenyu, zvimwe uri kusangana nezvinorema zveupenyu huno zvausingagone kusheya nemumwe munhu. Ndauya kuzokuudza nokukukurudzira kuti tizira kuna Jehovha Mwari. Ukatizira kuzita raJehovha, hakuna chakaipa chinokuwira. Ukatizira kuzita raJehovha, rinopindura minamato. Ukatizira kuzita raJehovha, rinopa ansa inogara. Ukatizira kuzita raJehovha, zvako zvaita. Zita raJehovha ngaive nharo yeupenyu hwako. Zita raJehovha ngaive utiziro hwako. Zvenyika ino zvinopera, zvine expiry date. Zvine pazvinogumira, asi kuna Mwari hakuperi. Jehovha Mwari ane upenyu hunokurarama nokusingaperi. Ukatizira kuna Jehovha, Mwari haapererwe. Vanhu vanoshanduka, vanhu vanopererwa. Zvavanhu zvinogona kuwanika nhasi, mangwana zvinopera. Asi ukatizira kuna Jehovha, upenyu hwako hunonatswa. It is my prayer, vadikani, mumwe nemumwe kwauri, zvimwe uri kusangana nezvinoremera, zvimwe uri kusangana neupenyu hwakaoma, zvimwe uri kusangana nezvinhu zvinorwadza zveupenyu. Handizive situation yauri, asi ndoda kukukurudzira vadikani, tizira kuna Jehovha. Vakawanda vari mushoko raMwari vakasangana namatambudziko vakatizira pamberi paMwari. Unonzwa Bhatimiyasi wakachema pamberi paMwari achiti, Jehovha ndinzwirei ngoni. Jehovha Mwari akamunzwira ngoni. Jesu vakamubata vakamuitira zvakanaka. Newewo Mwari unogona kukuitira zvakanaka kana ukaenda pamberi pake uchirevesa, kana ukaenda pamberi pake uchitsvaka nyasha, kana ukaenda pamberi pake uchiziva kuti rubatsiro rwako rwese runobva kuna Jehovha. Ndinotenda kuti kana ukazviita nemwoyo unoda, kana ukazviita nemwoyo wese wakaperera, ukaisa mwoyo wako pamberi paMwari, upenyu hwako hwarongeka, upenyu hwako hwanaka, upenyu hwako hwagadzirika. Tizira kuna Jehovha Mwari, usatizira kuvanhu. Vanhu vanotiza, vanhu vanoshanduka, vanhu vanopererwa, vanhu vanogona kukusiya, vanhu vanogona kukutsvinyira, mangwana vanogona kukuseka, vanogona kukubatsira nhasi, vofamba vachiti ndisu takamubatsira. Asi ukatizira ukaudza nyaya dzako kuna Mwari, ukatizira kuna Jehovha, upenyu hwako hwanaka. It is my prayer, vadikani, pazuva ranhasi, whatever that you are going through, usatsvake zvimwe zvinhu, tsvaka Jehovha. Usatsvake vanhu, tsvaka Jehovha. Pane vanhu vakakanganisa upenyu hwavo, vaenda kun'anga, vaenda kumaprofita, vakapuwa zvinhu zvavasisagone kuziva kuti voita sei nazvo. Munguva yavakapuwa zvaita sezvinovabatsira, munguva yavakapuwa makona zvaita sezvinovashandira, munguva yavakapuwa zvikwambo zvaita sezvinovabatsira. Asi ndauya kuzotaura nemumwe munhu, pamwe uri kutsvaka mari, pamwe uri kutsvaka kurarama, pamwe uri kutsvaka basa, pamwe uri kutsvaka utano chaihwo, pamwe uri kutsvaka marriage, pamwe uri kutsvaka kusimukira muupenyu, pamwe uri kutsvakira vana vako kuti vararame zvakanaka, pamwe uri kutsvakawo pokugara. Tizira kuna Jehovha. Kunyange upenyu hwokurarama chaihwo, pamwe uri kurarama muzvivi zvauri kuda kuti dai ndabva mazviri. Waneta neupenyu hwakaipa, waneta neupombwe, waneta neruchiva, waneta nokuba, waneta nezvakaipa zvenyika ino, asi uri kuda kuti ubve mune zvakaipa. Ndauya kuzokuudza kuti tizira kuna Jehovha Mwari. Usatizire kune zvenyika ino, tizira kuna Mwari. Mwari uyu anopa upenyu, Mwari uyu anochengeta, Mwari uyu anopa garanti yeupenyu ramangwana. Ramangwana rako rinenge rakachengeteka, ramangwana rako rinenge rakanaka kana ukatizira kwaari. Ndiri kuda kuti chiko pazuva ranhasi, shamwari, tizira kuna Jehovha Mwari. Tizira kuna Jehovha Mwari. Hatina kungwa rinogona kukuisa. Shoko raMwari rinoti rubatsiro rwedu runobva kupiko? Runobva kumakomo, kuna iye Jehovha Mwari wakanaka. Tizira kuna Mwari. Tizira kuna iye Mambo wamadzimambo. Tizira kunovambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Ndo shoko randanga ndinaro pazuva ranhasi. Randiri kutenda kuti iwe kana ukatenda kwariri, zvako zvaita. Kana ukatenda kwariri, zvako zvanaka. Solomoni nezvese zvaanga ainazvo, neupfumi hwaanga ainahwo, nemagadha aanga ainawo, nemadzimai aanga ainawo, asi unonzwa achiti zita raJehovha inhare yakasimba. Ndiri kutenda kuti newewo kana ukatenda kushoko iri, kana ukatenda kuzwi iri, kana ukatenda kwariri, newewo upenyu hwako hunonaka. Zvauri kutsvaka unozviwana. Unobva murima unorarama muchiedza, unorarama mumakomborero, unorarama muutano, unorarama munyasha dzaMwari. Zita raJehovha inhare yakasimba. Regai ndingonamata ndichiti Mwari kudenga akuitire zvakanaka. Baba, ndinoda kutendai panguva ino yezuva ranhasi yandinoisa varanda venyu mumaoko enyu, mumwe nemumwe paari ari kundinzwa, ari kuchema, ane zvinoremera, ari kutsvaka nyasha pamberi penyu. Ndati ngaatizire kwamuri, nokuti kwamuri ndokune upenyu. Ndinonamata nezita raJesu, pindurai minamato yavatsvene venyu, pindurai minamato yavanhu venyu. Ruoko rwanyasha ngaruve pamusoro pavo. Vanokutsvakai Mwari ngavakuwanei, vari kutsvaka nyasha ngavadziwane pamberi penyu, nokuti muri Mwari anogona. Tungamirirai mumwe nemumwe paari, mupe nzira yeupenyu kune vanokutsvakai. Ruoko rwenyu Mwari rukomberedze vanhu venyu, rukomberedze nyika ino. Ndakutendai, ndakukudzai muzita raBaba, roMwanakomana noroMweya Mutsvene. Amen and amen. Mwari unenge akuitire zvakanaka. God bless you.